mukomana anonzi Joseph Kalimbwe aiwa sezvirongonekwa navanhu vese munyika yeZimbabwe. Toona vakomana vepanyika yeZambia vari kuuya vachikombelana vachiti musikana anonzi Advocate paZimbabwe Mahere mazuva ano akuti zizi kwakanaka ero. I think nyangwe nevanhu vanofollowa panapa pahendo munoti maupdates anobva straight kuna paZimbabwe Mahere amusi kumawana. Mazuva ano Advocate paZimbabwe Mahere vakangonyarara. We don't know her whereabouts kana kuti what she is up to, but panapa tinoreceiva mashoko anobva kuZambia tichiona kuti aiwa these guys vanyatsokuziva kuti aiwa machinji champions munyika yeZimbabwe ndevapi. Sezvinokuzikanwa nemunhu wese kuti avana Mahere ndo vanhu chaivo chaivo. Toziva kuti kunyange zuva rikabuda nekupi they will never disappoint. Saka ndipenda mashoko ambira nyuko pana ndobva subscribe or like kuti na ndipele icon. Timida pahendo ya Joseph Kalimbwe anoposta Advocate paZimbabwe Mahere wamuri kuona avonyera chiti I've not seen any tweets from her in a long time. Too often on social media, we get too clouded and may not even notice it when our friends go silent. Wherever you are, Fadzi, I hope you are okay. Always know you have the love and appreciation of a great community on here. Thomas vanotaura chiti aiwa kwauri hako Advocate paZimbabwe Mahere nezvauri kusangana nazvo kana zvauri kumhanyisa kana zvauri kuita aiwa let's hope kuti you're okay, everything was alright. Ndakuti anoziva kuti ndo vakomana vanonyatsokuunganidza the express paX vachinazoti aiwa kana vachinge vasvika paX vanofumura zvezve zvichiitika zvavasingadi vachisimisa macitizens kuti aiwa isusu our agenda kana tiripo semaleaders enyu we must fight takanaka takaenda so tichida sechange munyika yeZimbabwe. Mashoko anouya tichagwa pana pachibva kuZambia atikuona kuti aiwa nyaka vanhu vakuZambia vanotoziva kuti aiwa vanhu vari legitimate munyika yeZimbabwe ndevapi. Tonze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitwa ichi. Abvinago mesection medu musanosubscribe or like and turn on the bell icon.